Makasimba here mbuya? Ndagara ndakasimba ndosake nchinda pa diet. Mbuya ndatima square here ndatadze. Ndo zvamungade mataura pano kutanga mandita body shaming. Ndakasimba iwa hono kuti ndakasimba ne Jojo tengi. Yeso. Iwa zvauri muvondoroko ndakambo kuti uchaenda nemi. Yeso. Ingano ane ma stress awo chokwadi. Munaona mota. Eh. Eto. Vakaoma apo mata.